Kanandanyura, maiwe kanandanyura. Nasi tiri kuzeya nezvenyaya yakila T, iyo yaari kupomerwa nesocialite anonzi Kadhi Rose, uyo ari kuti she is pregnant with Killer T's child. Yo, is this a love story gone wrong or just another case of cloud chasing? Handei nayo. Muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokuunzirai mafresh ose zvinyaya-nyaya zvinonakidza nedzese dziri kupisa mumastreets epasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, molaika nekushare video rino, izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So socialite uyu anonzi Kadhi Rose abuda pachena achitaura divi rake renyaya achiti relationship yake na Killer T yakatangira panguva iyo Ginimbi achiri mupenyu. Sekureva kwa Kadhi Rose anoti akaudza Ginimbi nezvekufarira kwake Killer T mazuva aaimaneja bhawa rinonzi Evitro. Anoti akabva apiwa phone number ya Killer T na Ginimbi uye akabva atanga kupiwa matickets emahara, free tickets ekuenda kumashows aKiller T. Zvinhu zvakafamba zvakanaka until mukadzi waKiller T abata nekuona maposts aKadhi Rose akamwararira pasocial media yese sezvo musikana aiposta hake about every gig or show yaKiller T. So that's when the drama truly began. As you know, Killer T na Ginimbi vanenge vailinkawo. Ndotomuona ndotoudza Ginimbi fairly because you know what, I always had a crush on this guy. Oh, chireva Killer T. Hey! I always had a crush. Ginimbi otoseka zvikanzi kunaka kweshongu zviya munongoziva varume they get jealous even chero muri mafriends murume anotoita jealous. Paangoitsika-tsika. It was at his show ku Arcadia. Arcadia chibhwa chacho chinonzi ndakangana. Ndakatenga t-shirt ye-orange. I think I have the videos on my Instagram. I went personally. Ndikuda mapicture ese murume ese ndikuda zvese something chiri very deep, not mapicture makangomira anyone can. Ndikuda zviri deep zvamaitora muri two, you know, so that when I'm now dishing out this story inenge ine solid evidence. And it can continue. Watenga t-shirt ye orange paya kwa Arcadia. Then I personally pandatokumbira namba yake personally ndichidzingwa nemabounce ake nechi abandipa number. This was a bad number. Ndasave a number. Wandiziya here ndakuziya. Ndikati kubva kwevitro I was wasting time actually. From there I started getting my free tickets to my shows. I would be sent my links with different numbers and people vandisingaziye indaingofunga kuti aiwa tiri kutamba handiti kwaGinimbi taenda saka lucky me until ndaakuchienda kumashows ari out of Harare. To me now this was more of a relationship. Makatanga kurara mese rini kwa zuva rekwa Arcadia here kana kuti makatombodonza musati marara mese? Hamusi muri kundirekodha here kuti muzoposta hivi. Aiwa ndotanga ndabvunza kaswita hatinyasoziya makatanga kurara mese rini? Madetsi akakosha. Okay. Pashow yekunyanga. Ndakaenda kunyanga naye anga ine show naJapreza muwinter here koko. This last winter at June, May, June. 2023. Because 2024. All right. So this also vanhu vanoona kama Instagram handi tinenge tichiposta takamira pamamota adzake machi vanhu vakatanga kuvhunza, and I honestly would tell other people I'm just a fan, but vakatanga kuti aiwa fan racho zvanyanya wachinja wadai, you know, the presence, and of course I would tell mama kwezi watenga kupi wadii nongoti handi nemukomana wangu hana kuroora here because social media ndikati ilolo handisi kuziya, maybe we are playing or something. Saka fast forward for me, numbu ine mamanzi mangani? Aiwa handina hangu numbu, I'm yet to test. Ndakaskipa period muna November na December saka wakapedzera kurara naye rini Killer T? Kwini mumabvunzire enyu aya aiwa ndachida kuziya kakuitira kuti kana paine nhumbu the last time yawarara naye nderini? When was this?
Change listeners, HICC. Muna December ndowega ma2 mashow ndakaenda because ndaiti muna December saka tongoti December ndainya papo rafundo padzadza tanga mashow tukasvika handichatobvumidzwi kuenda padhuze. Adding more fuel to the fire, Kadi Rose has claimed that she missed her period in both November and December. Anoti iye haasati akonfirma through matesting, asi anofungidzira kuti angangove akatakura pamuviri pemwana wa Killer T. Oyo, zvisinei, Killer T is denying everything. Haasi kuzvibvuma. Mumashoko ake paFacebook anyora kuti, but why nai amana unobenefita chii pakunyepera vanhu kuti unodanana neni? Mwana wamai, ndokumbirawo undiregererewo kana paine chandakakutadzira than kuti unyepere vanhu kuti unodanana neni. Why uchidaro? Hatisati kana tamboita kana handshake zvayo. Chii nai hanzvadzi, kushaya varume here? Varume vakazara wani. Ko why me? Handikuzive. Every day ndotumirwa mapictures ako uchinyepera vanhu kuti unodanana neni. Pressure yacho ndeyeiko nai? Ndakatombotanga ndichifunga kuti pamwe uri fan, uri kusapota, but wazonyanya wangu. Hazvichaita izvi, iya abuse iyi. Killer T is clearly frustrated. Ari kuratidza kushatirwa chaizvo, calling Kadi Rose claims abusive and questioning her motives for lying about their alleged relationship. Despite Killer T's strong denial, Kadi Rose has continued to share alleged chats and pictures of the two together on social media. Whether these are authentic or fabricated, it remains unclear, but they've certainly fueled public speculation. Sezvatinogaroziva, social media yatotanga kurwisana nezvenyaya iyi. Vamwe vari kubhilivha nyaya yemusikana uyu anonzi Kadi Rose, and they think there might be more to the story, more to the relationship than what Killer T is admitting. Vamwewo ndo vari kutora divi ra Killer T, accusing Kadi Rose of seeking attention and trying to tarnish the artist's reputation. Hei nomibvunzo yekufunga nezvayo. Nyaya yaKadi Rose iyi ingave yechokwadi here kana kuti ari kushandisa mukurumbira wa Killer T kuti awane kuzivikanwa? Why would Killer T's wife confront her if there wasn't at least some truth to the story? Hea no mashoko ekupedzisira. As with most celebrity scandals, the truth is likely somewhere in the middle. Chokwadi chinogona kunge chiri pakati nepakati. So kusvikira pave nehumbowo hwakasimba, until more concrete evidence comes to light, we can only speculate. But one thing is certain, this story is far from over. Munoiona sei iyi, pane chokwadi chakadzama muzvirevo zvaKadi Rose here? Kana kuti mubikirwa wenyaya kuti awane kuzivikanwa pasocial media? Ngatisangane mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu. Ndatenda.